isusu as a Zimbabwe Republic Police Staff College tafara zvikuru kushanda pamwe chete nekunashe studios tiri team yemusic innovation team yemusic iri kwatataura kwatabva Zimbabwe Republic Police Staff College kuHarare. Tava nenguva yakanaka chose tichirekodhawo nziyo dzedu mbiri, imwe nechekuita nekurwa nenyaya yemadrugs, imwe nechekuita nekurwa nenyaya yekuti vana vaduku musavarodza, vana vadiki musavabata zvibharo, vana vadiki regai vakure tigowaonawo zvipo zviri mavari mune ramangwana. We were so blessed to be here. May dear God bless this studio. Team. Yay! Thank you.